Chifumi chamangwana acho, mudzi wepasi akafumumutsa vamwe vake, vakapinda munzira. Zuva rakavabudira vachiri munzvimbo yomuti usina zita iyi. Musi uyu vainge vadzora nhano nokuti makumbo ainge achiri kurwadza, sezvo ainge asati ajairira kurambofamba. Vaifamba vachimbozorora pavainge vawanira michero. Kuvata vaiwanzotsvaka nzvimbo dzine zvikomo, vovata mumapako. Dzimwe nguva vaivata mumiti pakati pemhanda dzemiti, vakazvisunga namakavi kuti varege kupunzika vakotsira. Kudya kwavo kwenyimo kwakapera muzuva rechipiri vabva pamuti usina zita. Muzuva rechina vari musango vachingoenda, mudzi wapasi akakwira navo pane chimwe chikomo. Vava panhongonya pacho akati, munoona here zigomo iro rakati tuku nechekuruboshwe kwedu iro? Achinongedzera, ndiro rinonzi gomo remhakwe iroro. Mujinga maro ndimo mune muzinda washesvosve, chikunguru wavambire. Ndipo patichatanga kusvikira. Musaone sekunge padyo kwete. Tinotofamba mitunhu nemitunhu, uye mazuva akati kuti, ndichazenge ndichikudzai zvose zvatichaita tasvika panguva dzamanheru takazorora. Hino ichiri nguva yokufamba. Zvino ndinoda kuti mutarise nechekuchamhembe kwegomo remhakwe iro, nechepamusoro pemiti iyo. Akadaro mudzi wepasi, achinongedzerazve akati, icho chakati tuku, chakasvibira icho, ndiro gomo rehwedza. Riri chinhambwe negomo remhakwe, musaone sekunge zviri pedyo nepedyo. Kugomo ikoko ndiko kwatichazonoona chikomo chechipangura chinocherwa mangura. Sezvamuri kungoona varume, nzvimbo ino yose haina misha yavanhu. Kudya kwedu kwakapera. Michero turi kuiwana zvedu, asika zvanga zvotoda kuti kudai tangowana kana katsuro zvako. Mukanwa moda nyama varume. Sei kubva tatadza kusangana nechidembo zvacho? Tinochidzimba patinosiuya kuno. Asi zvanhaka izvi, aiwa. Taichifamba nemumwe murume anonzi Dzimbamuto. Kudai tanga tiinaye iyeye, takatodya mhembwe kana bima kare kare. Zvisinei, kana zvaramba zvakadai, totofambisa kuti tinosvika kunzvimbo inonzi Mudzimu Ndiringe. Ikoko ndiko kwatichavaka musasa. Tomboita zvizuva tichivhima nokuteya misungo namadhibhura. Inzvimbo ine mhuka kwazvo, uye midzimu inowanzopa. Saka nzvimbo yacho ichinzi Mudzimu Ndiringe. Ngatichifambai tigonorara tavako. Vakadaro vamudzi wapasi. Vakarusimudzira rwendo rwavo pasina anotaura nomumwe, nokuda kwekuneta uye nenzara. Michero yainge isisade kungorambodyiwa zuva nezuva. Yainge yosvota nokufina. Kudai kwaisava nedambudziko rekuti mombe dzaiva shoma, zvokuti ukafamba nadzo sokuenda kuhwedza saizvozvi, dzaizonopambwa navanhu munzira, uye kuti dzaigona kuzokwezva zvikara zvakaita seshumba. Vanhu vangadai vaifamba nadzo nzendo dzakadai, asi zvaisagona. Zvaiva nyore kutoenda netsoka. Varume ava vakafamba nomumagwindingwi amasango, zvokuti kusasangana nechakasaramo yaingova mhanza chaiyo. Nguva yose yavaifamba kudai,
pasi pamire aicherechedza matunhu ose mavaifamba namo. Kwaari pfungwa yaiva yokuti rimwe gore aigona kuzouyawo akatungamirira vamwe kunyange ega. Aida kutanga anoona mamiriro ezvinhu agozoonawo marongero ake panguva inotevera. Saka kazhinji aifamba pedyo navamudzi wapasi zvokuti aikwanisa kunyatsocherechedza mafambiro avaiita. Vakazonopinda mukati merimwe sango rainge rakapfita kwazvo. Vangadai vakarinyenyeredza sango iri, asi zvaireva kuenda nokure, savanhu vaida kunorara vava kumudzimu ndiringe. Vakapfokocheka nomusango iri, kunyange zvazvo yaiva nguva yamasikati, asi pane dzimwe nzvimbo dzomusango umu zuva waisariona. Waingoona rima remimvuri yamapazi emiti ainge akapfirira. Nandira dzemiti dzaivatadzisa kufamba nokukurumidza. Vose vainge vonzwa nzara zvino uye voda kumbozorora. Kudai kwaisava kuti ruzivo rwenzvimbo rwaiva navamudzi wepasi uye ruzivo rwekwekuenda nako rwainge rwagutsa vose vaifamba navo ava. Vangadai vakafunga kuti varasika chete musango iri, sezvo vaisaona kure kwekwavaienda kunyange kwekwavaibva. Vaifunga kuti vaitenderera musango rimwe chete nokuti vainge vatora nguva yakareba vari munzvimbo yaityisa iyi. Asi vamudzi wepasi vainge vavavimbisa kuti vachabudira munzvimbo yebani gare gare. Chiripo ripocho vakanoti vhu kunzvimbo yebani iya. Vamudzi wapasi vakanoti mbikiti kumira zvisina yambiro. Vamwe vose vakadhumana sezvo vaifamba vakaita mudungwe. Vosewo vakamira kunyange vaya vainge vachiri muchisango ichi. Vamudzi wepasi vakadududza vasina kutaura chinhu, vachidzokera musango muya nokukasika. Hana dzavamwe dzakatanga kutingura pavakanzwa vamudzi wapasi vachiti, maiwe varume, zvandaona mubani umu. Akaderedza izwi. Akaenderera mberi oti, endaiwo zvenyu munodongorera, asi musabude pachena. Varume vakanodongorera mumwe nomumwe wavo ndokudzoka vachidzungudza misoro. Bani rose rainge rakati tsvete nemhuka dzesango dzaiti nhoro, mhara, ngwarati, mapima, mhembwe nemhene. Vose vaona. Vamudzi wapasi vakati, varume, kuda nhasi midzimu yedu yakombora, asiwo tikasanyatsoronga hapana yatinowana apa. Asi mongwarirawo ngwarati. Dzimwe dzose idzi hadzityise. Zvino pano potodiwa vavhimi chaivo vanoziva kubaya. Chokwadi ndinobva ndakungura dzimba muto. Kudai tanga tiinaye ndaitoziva chete kuti hazvaikona. Nhasi chaiye imwe yemhuka idzi yaitoparuma pasi chete. Vane mashavi okuvhima ngaachibuda varume. Tikangoshaya pano chete mutoziva zvenyu kuti nhamo yedu yenzara yotiuraya zvayo. Vane mazano anobatsira ngavachitipa kuti toita sei kuti titobaya imwe chete kana mbiri chaidzo varume. Hapana zvokusarudza apa, nyama inyama chete. Kudai tangopiwa nhoro kana mhara zvayo, asi chero munhu yawapiwa baya chete, toitei. Vakazobvumirana kuti vorongana kuti vamwe vogwambairana pasi vodyarana mubani umu vakaita vana. Vamwe vana vari nechekumabvazuva, vamwe vana nechekumavirira, vamwe vatatu ndivo voenda nokure vonoyambuka bani iri vozonodzoka nemhiri kwaro vakatarisana nemhuka idzi, asi vakadyarana kuti mumwe nechekumabuda zuva, mumwe kumavirira, mumwe pakati nechekuchamhembe. Zvino kana vosvika vodzivhundutsa vachiita ruzha. Mhuka dziya padzinovhunduka dzichitiza, dzoona vamudzi wapasi vanenge vasara nechekusango kuya kwakadziva maodzanyemba. Vakaziva kuti
Mhuka idzi hadzaimbotizira musango muya zvikuru nhoro nokuti dzinotya kubatira nyanga dzadzo. Zvino padzinoedza kutiza dzakatevedza bani riya, vaya vanenge vakahwandira vomuka vobva vabaya. Naivowo vanomuka mhuka dzisati dzasvika vomhanya, vachivingana kuti padzinobuda napo pave paduku zvokuti kana dzomanikidzana vobva vakwanisa kubaya. Mumwe nemumwe akasarudza kwaaida kuenda. Vaya vokunohwandira mubani vakarongana vasati vaenda vachinoratidzana pokunohwanda vari. Saka mumwe nemumwe aizononanga chidzunza chake kana chigwenzi chainge asarudza. Vokunohwandira ava vaizonohwandira vakaita sokukombera sezvakaita nyanga yemombe kuitira kuti vagovinga mhuka vakadziisa pakati. Vokunodzivhundutsa vaya vakaenda kunzvimbo dzavo vakahwanda nechisango chiya. Vayawo vokuhwandira mubani ndokugweshawo napasi kuti vasaonekwe. Pasi pamira akasarudza kuenda mberi kuti ave wekupedzisira kune vaya vokuhwandira mubani nechekumavirira kwebani iri. Munhu wose akaenda panzvimbo yake. Vose vavapo. Vamudzi wapasi vakaratidza vaya vokuvhundutsira namaoko kuti vachivhundutsa mhuka idzi. Vanhu vaya vakamhanyira mubani umu vachiita ruzha. Mhukawo dziya dzikati rufu harumirirwi, dzakati dzvamuwari, dzakaita barara wamhanya dzakananga maodzanyemba kwaiva navamudzi wapasi. Ivowo vakati vochingamidzana nadzo. Mhukawo dzichiona munhu mberi kwadzo dzikati wokupenga chaiko, hatingasangane newe munhu nekuti tiri makara asionane. Ndiye tendeu dzoita rurasa demo, dzoti dzimwe ware namabhazuva, dzimwe namavirira dzakadeva nebani riya. Vayawo vainge vakahwandira vakagotiwo simu, huyai tisangane tipedzerane ndimi vatanga takamirira. Mhukawo dziya dzikati kwani, hazviitwe izvozvo, makumbo ekutiza rufu takapiwa. Ndiye tendeu dzakadzokera kwadzainge dzabva. Zvino zvainge zvoti dziya dzainge dzakananga mabhazuva dzainge dzodzoka dzonanga mavirira. Dziyawo dzainge dzakananga mavirira dzodzoka dzakananga mabhazuva. Mhuka dzose dziya ndokuchiona kuti dzimwe nedzimwe dzadzo dzainge dzodzoka dzichitiza pfumvu yavanhu. Ndiye pakati pebani dhuma rangove zimona, mutsvairo nesurudzo ravadumba demberere. Dzaona kuti dzakombwa mhara dzikati kunyepa ikoko, tinofawo nevedu ndiye. Nemavirira tande kupoya madzainge dzakakomberedzwa umu. Dzimwewo ndokutevera mhara dziya. Mhara dzakaona vanhu mberi kwadzo vachiuya namapfumo, dzikati dzavananga pasina kutya. Dzakateverwa nengwarati shure kwengwarati kuine nhoro nedzimwewo dzose. Vayawo vainge vovingwa nedanga remhara nedzimwe mhuka dzose vakanyatsoona kuti pavo painge papera, nekuti mhara dzakanyatsovavinga kwete kuvatiza. Ivowo vakati kana iri nyama zvayo ngairege, ndokuti tendeu chitsoka ndibereke. Vakatizawo mhuka dziya vakananga kuchamhembe namaodzanyemba. Mhara dzapeurirwa gwara kudai ndokunyatsokwakuka zvadzo dzichienda dzakasununguka. Vamwe vaviri vokutiza vakananga chamhembe ava vakanga vachadhumhana napasi pamire uyo aiuya ari chamuhungwe chaicho akavinga mhuka dziya dzainge dzapoya nokudivi kwavo. Ipapo vamudzi wapasi vaingoshevedzera chete kuti vanhu vabaye imwe yemhuka idzi. Navayawo vainge vaenda kumabvazuva vainge vachidziteverawo mushure, asi vasiyiwa nokure. Navayawo vainge vanodzivhundutsa vainge vanetawo vatomira kure. Vamudzi wapasi vakatozoona vanhu vava pedyo navo ndokuziva kuti vainge vatiza mhuka idzi. Mhara dzose nengwarati zvakapoya pasi pamira asati asvika, achibva kwainge akahwanda kuya.
paakazenge popo yadanga renhoro pasi pamire ainge atosvika, akati wokunyepa ikoko. Zvikati zvaita mawira mombe nedanga renhoro riya, akazamurira kukanda pfumo ari pedyo nadzo pane imwe yainge yasvetuka. Pfumo riya ndokunoidhuvhura nechepambabvu pedyo nebandauko. Nhoro iyi yakabowa zvishoma payakabayiwa nepfumo, asi haina kumira. Yakaenda ine pfumo parutivi. Pasi pamire ndokotiwo tote mumashure oteverawo pfumo rake. Pavarume vose ava hapana ainge aona kuti pasi pamire ainge abaya imwe nhoro. Vose vakangosara vakatarisa gwara rainge raenda nemhuka. Dzaitibura huruva zvokuti kunyangwe naiye pasi pamire ainge afukidzwa nehuruva iyi. Vakangofunga kuti pasi pamire aidzitevera kuti zvimwe angabate imwe yaneta akaibaya. Dzokwidza mutunhu wakakwirira webani iri, vakaona pasi pamire asiwa nokure kwazvo nemhuka dzose dziya, asi iye aingotevera chete. Zvakazongoti vori seri kwainge kwakadzikira ndokusasomuonazve. Pavarume vakasara ava, vakasara vakagumbukirwa varume vokumavirira vaya vokutiza mhuka pasina yavainge vabaya. Vakapiwa mhosva yokupunyutsa mhuka nyore. Munhu akanyanya kugumbuka ndiva mudzi wapasi. Zvakangobatsira ndezvekuti paitukwa varume ava havana chavakapindura. Vaya vokuvhundutsira vakatokungura kuti kudai vainge vari ivo zvavo vainge vari kwakazopoya nemhuka vangade vakatobaya imwe. Nhoro iya yokutiza nepfumo riri parutivi yakazotanga kusiyiwa nedzimwe zvino nokuda kwekupera simba. Pasi pamire ainge achingotevera chete, asi akasiyiwa nokure. Mhuka dziya dzakazokumukira kurudyi kwaiva nebani rainoperera muchisango chaiva nemiti mupfupi iri mishoma, neiyawo nhoro yokusarira yakateverawo nedzimwe iri shure. Maziso apasi pamire aingova pamhuka yake iyi zvokuti haana kumboona kuti naiyewo aisandura kwainge abva nako. Pasi pamire achiona nhoro iya yamira yorwisa kuti ibvise pfumo riya, zvakamupa simba rokuimhanyira kunyange zvake ainge aneta. Pasi pamire osvika panhoro iya yainge yorwisa kutunga pfumo riya, akashaya kuti oita sei. Nhoro iya ichizoona munhu yakabva yarusimudzirazve rwokutiza, asi zvaingoonekwa kuti hakuna kure kwayainge ichaenda. Zvakatsomana napasi pamire zvekuti zvakaendesana chimutunhu chakati kuti zvichingova zvose. Iyowo yakaramba yotevedza bani yotya kuenda kwaiva nemiti kuti pfumo riya ringabatire mumiti. Mhuka iya yaneta uye isisina simba, yakamira ndokutendeukira pasi pamire uyo ainge atosvika. Yakamuvinga yashatirwawo. Payakaedza kumumhanyira ndipo payakagwadama namakumbo emberi, isisina simba rokumhanya. Pasi pamire ainge atendeukawo otiza. Paakacheuka achiona yonetseka kuti inyatsomira, ndipo paakaivinga oziva kuti hapachina zvaichaita. Akakungura kuti kudai ainge aine rimwe pfumo. Akazoyeuka kuti ainge aine miseve. Akatora uta hwainge akabereka ndokuvhomora miseve yake mumukutu mayo. Akaitufunurira museve wokutanga uyo wakasvikoibaya nomumbabvu pedyo nepfumo riya. Yakaedza kusvetuka ndokutadza. Akaitufunurira mumwe uyo wakasvikoti mumutsipazete. Ndiye pfurugwada namakumbo emberi shure amire. Pasi pamire ndokuita chamuhungwe akananga papfumo rake. Akasvikoriti tipu kuridzipura, haana kuzoipamha naro, nokuti iyo yakabva yati nemuromo pasi nyonde. Yakatanga kupfuura nhaura.
akavhomora bakatwa rake ndokuicheka pauro. Yaiva ino mutumba wehono waiva nezenze namazinyanga. Yafa kudai. Pasi pamira ndipo paakatanga kutsvaka vamwe vake ndokuvashaya. Akadocheuka ndokungoona ari oga nemhuka yaakanga uraya iyi. Akaridza huhwi kaviri kose asi hapana kamudavira. Akatanga kutya. Kuti achiziva kwainge abva nekwaienda ndizvo zvakamunetsa. Musoro wake wakambotenderera. Akaridzazve huhwi ndokungonzwa achidavirwa namaungira edondo raiva kure naye. Kutya kwakaramba kuwedzera muhana make. Haana kuzoshevedza vamwe zvekare. Akazongofunga zano rokutevedza matsimba emhuka yainge auraya iyi kuti adzokere kwainge abva. Aibatsirwa namadonhwe eropa aisara ari pauswa. Akafamba mitunhu ingade kuita miviri achingoona bani riya richingoenda asati asvika paya pavakanga vaonera mhuka dziya. Gwara remhuka dzaitiza dziya dzichakawanda rainge runyatsooneka zvino. Akafamba chinyararira maziso ari kose kose kutsvaka vamwe vake, asi haana waakaona. Haana kuzoda kuridzazve huhwi asati asvika painge asiya vamwe. Otya kumutsa zvainge zvirere zvazvo musango raiva kuruboshwe kwake. Akafamba zvakati kuti akatozoona munhu kuti mve nechemberi kwake, asi kuri kwakadziva kurudyi kana kuti kuchamhembe. Akamhanyirako. Akazonzwazve kutyorwa kwehuni kuchikomo chaiva mberi nechekumabudazuva kwomunhu uya. Akasvika akazoona vamwe vari mushishi yokugadzira musasa wokuvata muchikomo ichi pasina aitaura nemumwe. Vamudzi wepasi vachiona pasi pamira achiuya ari maoko chete, vakazarirwa nehasha kupfuura zvavaiva vari nguva yose iyi. Vakati kwaari, iwe mukomana, rega kuita zungairwa remunhu rakadai. Uri kuti tauya kuzovhima here uchikanganwa kuti tiri parwendo? Wanga uchidzingirirana nemhuka kuti urimbwa here? Ndokupi kwawakaona munhu anotandanisa nhoro kana mhara netsoka akadzibata? Ona watinonotsa kufamba takamirira iwe benzi remunhu. Wava kuti manikidza kuvata mudunhu rino zvatanga tisingadi. Iwe wanyatsonzwa tichiti tinoda kunovatira kumudzimu ndiringe. Iwo ndipo powoti tetere. Zvino wasiya wadzitenhera here mudanga zvawanga uchimhanya kunodzidzora? He, vakadaro vasingagoni nehasha. Kwete baba, ndine urombo kuti ndakunonotsai nokukutsamwisai. Chete ndanga ndichitevera nhoro yandanga ndabaya nepfumo. Vamwe vakapwatika kuseka. Zvino ndokuzodii zvawanga waibaya nepfumo? Vakabvunza nekakushora kayako kuti ainyeba. Ndazoibata ndikaiuraya. Akadaro nezwi riri pasi. Ukaiuraya? Zvino iri kupi? Vakabvunza vamudzi wapasi vasimuka zvino. Hongu, ndaiuraya. Tarisai muone ropa rayo pamaoko angu, napapfumo napabakatwa iri. Vakaona kuti ichokwadi aiva neropa navamwe vose ndokuchitozochibvuma. Zvino waisiya kupi pasi pamire? Vakabvunza vofara zvino. Pandaiurayira ipapo, kana muchida handei ndinokuratidzai. Akadaro naiyewo ofara zvino. Ndizvo zvandinonotsa ndichirwisana nayo. Vamudzi wapasi vakaudza vamwe kuti vasiye zvose zvavaita, vatore zvombo zvavo zvose vaende kunoona mhuka iyi. Pasi pamire akavatungamirira kusvika vasvika paiva nemhuka iya. Vakaona mukono wenhoro chokwadi wakati gunguru. Vakaita chipatapata chokuivhiya. Vamwe vakanzi vanotsvaka mapango kana zvitanda zvekuitakurisa. Vakaita zvekuirembedzana.
Vamwe vakanosvuura makavi. Nenguva isipi yainge yapera kuvhiyiwa. Yakagurwa-gurwa ichiitwa zvito zvikuru zvikuru. Izvi zvaiti chidya, bandauko nembabvu dzaro, kozouya musana nomutsipa. Varume vakasungirira nyama iya pamatanda aya avainge vatema, ndokutakura vakaita vaviri, vodzokera kuchikomo kuya kwavainge vaunganidza huni nokugadzira musasa. Vamwe vakatakura dehwe ravainge vaputira zvimwe zvose zvomukati, kunze kwamatumbu chete nemusoro uyo wavainge vabvisa rurimi. Vasvika, vakasvikoita chipatapata chokusika moto nokupedzisa kuvaka musasa uya. Zuva rakabva ravira. Vamudzi wapasi vakazotenda pasi pamire, navamwewo vakatenda kwazvo. Vakavedzenga nyama yavo kuita midzonga kuti vagoiomesa. Musi uyu vakagocha nyama pamadiro. Vakabva vadzikapo musasa kwamazuva 6 vachiomesa nyama yavo. Mvura yomuzvidziva yaivamo mubani ravakanga vaona mhuka iri. Ndatenda nekuteerera kwenyu.